Kristu. Amen. Amen. Tinotenda Mwari nokuti vakatipa zvipo zvakasiyana. Kutaura kwedu kwakatosiyana, kunyange mudzimba takangosiyana, asi tinotenda Mwari kuti vanotidzidzisa kuti tiidze kuvavarira kusvikavo pavatinovafadza nemaitiro edu. Saka mongondigamuchiravo kana ndichitaura zviri pasi, mazvinzwa kuti ndinotaura zvakanyorovera, navarume vangu vaitaura zvakanyorovera, uye ndinotaura ndichimhanya. Pakutaura ndichimhanya ndogona kutora nguva yakareba. Ndinokumbiravo timekeeper kuti ndasarigwa ne15 minutes mundipewo saini kuti ndofanira kupawo mbuya Chinhoi kuti vazowedzera pane zvandichataura. Ini ndiri chirikadzi yava nemakore 3 chete. 3. Saka kune vamwe vatova chirikadzi kwemakore akawanda, kana kuti kuna vamwe vakararama upenyu hweusinguru kwemakore akawanda, vane experience yokuti iko kana ndiri single ndinofanira kurarama sei. Saka ngatingobatsirana tose sezvataurwa naMai Kasangarare kuti vamwe pari zvino ndofunga chidzidzo chatabva kuita chachichitokunakidzai zvokuti mati deno nhasi tachitodzokera kumba ndinopractice zvandandichidzidziswa nokuti baba variko. Asi kuna vana vasina vana baba pamwe vachiti ko zvinodonozvipractice kupi, asi tateerera tose nokuti tine vatichadzidzisa. Saka kunyange ichi toteerera tose nokuti mangwana hatizivi kuti ndini here ndichange ndadzovavo single ndichifanira kurera vana. Kwedu kuChinhoi kuna vamwe maimufundisi vokuAnglican Church vakashayikirwa nomurume wavo, asi vane vana 2. Mwana mudiki zvokuti ndakarwadziwa kupfuura kurwadziwa kwandakaita pandakashayikirwa nomurume inini, nokuti ndakamutarisa ndikarwadziwa chaizvo. Vaiuya pamba pangu kazhinji nemurume wake vanogara padhuze vachida mazano apo nepapo, kana kurwarirwa kana kudini. Saka kamwe vaonekana zvakanaka, wangoita accident pamapinga ndokubva afira ipapo, akana kuti wakazofa achipinda muchipatara. Zvava vasina kungoronga. Wava chirikadzi wakurera vana 2 avo ari ega. Handizivi kuti uchavarera sei, asi toda kuona kuti kana ndiri single ndofanira kurarama sei, nokuti zvakaoma hama dzangu kurarama uri single, and especially kana wanga wamboita nguva muchiziva kuti muri kurarama muri murume nomukadzi, asi mumwe woenda wosara iwe. Zvinonzi pazvinhu zvinostresa munhu pane zvinhu zvinostresa zvakanyanyisa. Zvimwe zvese zvinosara pasi, asi kufirwa nemurume, kwete kufirwa namai kana nababa, kufirwa nomurume zvinostresa mupfungwa zvokuti munhu unogona kupenga, nokuti wabviswa imwe pati yenyama yomuviri wako, maamuri nyama imwe chete. Saka unenge munhu watsemurwa napakati ukabviswa imwe pati. Zvinonetsa kuti ukwanise kurarama. Asi nenyasha dzaMwari tinoona vamwe vakatitangira vakararama, vamwe vatinoziva munharaunda dzatigere vakararama. Kwai zvichiitika unomboita shoko, vanobatanidza kurambwa nekufirwa kuti zvinongoda kufanana. Saka vamwe vedu tava kurarama semasingle nokuti takarambwa, vamwe vedu tiri kurarama samasingle nokuti takafirwa. Kune mhando dzakasiyana dzandingati kuda dzingangoita 4, kuti munhu unorarama sesingle nokuti wakafirwa, kana kuti wakarambwa, kana kuti wakangokanganiswa, ndongosiyiwa akadaro, hana kana kutombogara mumba nomurume, akangosiyiwa nomwana wachona unofanira kurarama nomwana iyeye ari single, achirarama achichengeta mwana. Mukereke medu muchaona kuti tina vamwe vari masingle parents nokuda kwokuti havana kana kumboroorwa, pamwe vakapiwa mwana wokugara naye. Saka kuteerera chidzidzo ichi kunovabatsiravo, nokuti neimwe nguva vanofanira kurarama upenyu hwavo hwose vari vega. Tine vasikana iko zvino vasina umboroorwa, vaakupfekavo uniform sedzedu,
kana muchirangarira meno kusaidhiro kuno kana variko. Asi kwedu kuti nhoi tinotova nevamwe vasina kumborovorwa, vatochemberavo vari vakuru kwandiri, havana kumborovorwa. Asiko zvino kuti tivaise kune vana varume mumba sechidzidzo chatichinzwa ichi pamwe zvinovanetsa, asi kuti kune vari single vanotombopinda ikoko nokuda kwokuti vane vana vehazvanzi dzavari kuchengeta, vane kurarama kwavanofanira kuita vari voga. Havacharovorwi asi vanokurarama kwavanofanira kuita vari voga, kwakasiyana nomunhu nomurume mumba. Saka ngatitererei tese chidzidzo ichi, ngatichigamuchire nokuti nerimwe zuva tichapindana nazvo. Musingle ndapa kuti masingle andiri kutaura marudzi akaita sei, ndofunga taabata tese. Asi regai tingoverengegwa ndima imwe chete iri pana Timothy wokutanga chapter 5 verse 5 kusvika 6. Tinzwe nenyaya dzevatinoti chirikadzi kureva kuti vakafirwa. Ndakumbirawo mai manyika kuti vandiverengere mavhesi awa. Timothy wokutanga chapter 5 verse 5 na 6. yakasiyiwa iri yoga, ndiyo inoimba naMwari, inogara ichikumbira nokunyengetera usiku namasikati, asi iyo inokarira zvinofadza yakafa ichiri mhindu. Yakasiyiwa nomurume, asi kwanzi kana ichikarira zvinofadza yakafa. Kureva kuti kana munhu achiti uri musingle but achifarira zvinofadza nyama yake, zvinomufadza, kwanzi wakafa, haasiri mupenyu. Munhu waakufananidzwa nomunhu wakafa, ndio chirikadzi, munhu wakafirwa. Tinowanawo kuna Genesis chapter 21 verse 15 na 16. Tinonzwa zvenyaya yaHagai, mukadzi wakatorwa naAbrahama. Sara avona kutiko haasi kuita mwana, akazotiko Abrahama, tora murandakadzi wangu Hagai uite mwana naye. Akaita mwana naye, asi pakazopuwa Sara mwana waSara nomwana waHagai vakatanga kunetsana kusvikira Abrahama aendesa Hagai kuti chibvako, nokuda kwokuti panga pasina rugare. Asi Hagai wanga ava nomwana. Kuda umwe musi ndo zvimwe zviri pakati pedu kuchinhoiti navo vakaiswa nhumbu vakazvara mwana, asi murume wachona haana kana kuzouya kana kuzofunga nezvake. Saka unongova musingle, unofanira kurarama upenyu hwokuratidza kuti mupenyu, kwete kuti wakafa sezvatanzwa paya, nokuti kana wotsvaga zvinomufadza unonzi wakafa. Deno Mwari vakatibatsira kuti tivevo vaya vanoti nyange ndasiyiwa, nyange ndarambwa, ndanzi chienda nomwana nemimba iyayi ndinochengeta. Kwanzi munhu unopinda mumasteji anokwana mana paunonzwa kuti murume wako wafa, kana kuti paunorambwa, kana kuti waiswa nhumbu asi wakungonzi chienda. Unoita shoko yokutanga kushokeka kuti asi zvaitika here, ichokwadi here iyi yaitika. Iniwo ndakapindawo mune stage yoyo yokuti saka vamberego vatoenda, ichokwadi yokuti vatoenda. Mazuva avanga vachiri mumubhedha vari pamushini wokufemeswa, vakaita accident kuno vasingazvizivi, asi vakambogara mazuva vasati vafa vari pameshini muchipatara. Ndaingotarisira ndichiti Mwari vachavaita kuti vamuke vazofamba vazoita basa ravakanga vachiita. But musi wandakamuka ndikasvika kuchipatara ndikaudzwa kunzi tino urombo, baba hapasina, vaishaika kuma2 dzeusiku. Ndakapinda mushoko yokuti zvaitika here kana kuti kudini. Mai vandaiva navo vakangondibatsira, vakandibata ruoko tikabuda. Ndakafamba ndisingatombozivi
paunopinda muintensive care unopinda wakapfeka zvokuti upinde muintensive care. Kana wobuda unofanira kukurura ufamba hako nehembe dzako dzekunze. Handina kumbodzibvisa, takafamba nebhutsu dzemapepa dzacho kunosvika kumota. Ndaitoshayiwa kuti vanhu vanonitarisa vari kuti zvaita sei, asi yainge iri shoko yokuti zvaitika izvi. Zvimwe chete kana munhu warambwa unogona kusvika pakudaro. Kwanzi munhu kana warambwa unogona kuita enga yokuti unohwa kugumbukira munhu wachona kuti ndikamuona here inini ndinomuita sei kumunhu uyu, ndomudini kundipa mwana asi wondiramba, ndofanira kurarama upenyu hwakaita sei. Munhu unotanga kufunga kuti saka ndichararama sei, mwana uyu ndichazomuita sei kuti ararame neniwo kuti ndirarame. Saka istage iyoyo, but unozosvika mustage yokugamuchira kuti aiwa ndizvo zvandapuwa naMwari, ndotofanira kuona kuti ndofanira kurarama sei zvino. Ndakufanira kuziva kuti ndichafanira kurarama sei, ndisaita somunhu wakafa, ndisatsvaga zvinofadza nyama yangu, ndisatsvaga zvokungoti inini ndigutsikane, asi kuti ndimire pamberi paMwari. Zvikuru kana takaziva Mwari, tiri vanhu vanoziva Mwari, kurarama kwacho kunofanira kutirerukira, nokuda kwokuti tinoziva kuti iko Mwari ndiwo Mwari vedu, ndiwo vanotiriritira, kwai ndiwo murume wedu kana tava chirikadzi. Uye kana tiri single tinoziva kuti iko Mwari ndiwo vanotichengeta, ndiwo vanotiitira zvese zvatinenge tichikumbira kwavari. Tine matambudziko atinopindana nawo, ndo andinoda kuti titaure tigozoona kuti matambudziko awa tingaita sei semunhu unorarama ari ega. Kushayiwa somusingle tinoshayiwa. Munorangarira kuti kuna madzimambo echipiri chapter 4 panotaura pamusoro pemafuta echirikadzi, asi inotaurwa ichinzi chirikadzi iyi yakafirwa nomurume akasiya zvikwereti. Munhu waanga akwereta, chapter 4 yemadzimambo yechipiri, munhu waanga akwereta akauya kwaari achiti ndakutotora vana kuti vaende kunoshandira chikwereti chakasiyiwa nababa. Saka munhu uri single unosvika pakushayiwa, nokuti uya une murume mumba unoramba achiti nhai baba ndinokumbirawo zvatati tichidzidza mangwanani ano, unoramba achienda. Idambudziko kumunhu uri single. Umwe uri single unogona kuinda achinozvishandira zvatinokurudzira mushoko raMwari kuti unofanira kushandisa mavoko ake kwete kushandisa muviri wake kuti akwanise kuriritira mhuri yake. Asi mumwe unokonewa, unoti handigoni kushanda, ndichashanda basa renyu. Pamwe wandohodhawo bhaketi rake ramadomasi, waisa apo, rashaya watenga, madomasi aya avora, wadobika supu yokuti vana vadyise raisi, asi avora. Stati yokuchitangisa bhaketi rimwe mangwana hapasina, yapera yese, washayiwa. Kwai munhu uyu, mudzimai uyu, muprofita waMwari achisvika kwaari achiti unei kumba kwako, akataura achiti kune mafuta mashomanana nefulawa yandinofunga kuti ndikanobikirana nomwana wangu, tabika tikadya tomirira rufu tiri mumba muya umu. Asi munhu waMwari wakati chienda unondibikira, kana wandibikira ukandipa ini Mwari vachakuchengeta, uchakwanisa kurarama. Saka mukadzi uyu wakateerera zvaakaudzwa, ateerera akandoita saizvozvo. Aita saizvozvo, kwanzi wakanzi tora midziyo mukwerete mupinde mumba iwe nevana vako. Kana mapinda mumba mugotora mafuta mashomanana aya muchidira mumidziyo imwe yese. Hazvina senzi zvanga audzwa kana tikange tatarisa, nokuti mafuta ukada kuadiranisa mumidziyo yakasiyana siyana anobva atonyanya kupera, nokuti mumudziyo umwe noumwe anenge achisaririra imomo. Asi iye nevana vake vavhara dhoo, vakatanga kudira mafuta aya, mudziyo wazara vaisa uko.
achirimo, vadira muno umwe wazara vaisa uko. Vachingodaro navana vake mumba imomo, kureva kuti nevana vaitoona vachitodzidza, asi zvakabva kuti mai vakanga vateerera zvavakanga vavudzwa nemunhu waMwari. Semasingu, kurarama kwacho kunofanira kuti kuve pamberi paMwari kurarama kwedu, kuti zviya zvinenge zvataurwa neshoko raMwari tikazviita semasingu tinokwanisa kurarama, nokuti mafuta awo akazoita kuti vararame iye nevana vake, vakabhadhara chikwereti vakakwanisa kurarama. Nesuwo pakushayiwa kwedu semasingu, kana tikapinda mumba medu nevana vedu tikanyengetera kuna Mwari, Mwari vanogona kutiitira zvishamiso, mhuri dzedu dzikarerewa. Inini ndakarerewa nechirikadzi, baba vedu vakafa, inini ndine makore 4 kana ndaenda kusvika ku5, asi first born yanga isati yaenda kuchikoro. Tiri vatatu, mai vane nhumbu yavane 6 months, saka takazongoita 4 vana. Mai vakatirera. Pa4 hwedu pakabuda maticha 2, manesi 2. Tese takava nezvitupa zvedu zvatakakwanisa kushandisa, asi vakashanda nemavoko avo kuti vatirere. Semusingu, kana ukazviisa pamberi paMwari, Mwari vanogona kukuriritira. Tinoshayiwa hongu, idambudziko, hatinawo kunoudza munhu wenyama watinoona, asi Mwari wedu tinofanira kuziva kuti variko, vanogona kutiriritira sezvavakaita iyi chirikadzi. Tinogona kuva nedambudziko rokurwarirwa kana kurwara. Iyesu pachezvedu, vamwe vachona wakava musingu nokuti baba vakashaya, ende kushaya kumwe kwamazuva ano kushaya kwokuti vanenge vachirwara, zvokuti izvo mai vanogona kusara vano utachiona. Vasara vano utachiona, vacharamba vari munhu unongorwara kuya kushanda namavoko kwatati ngaazvishandire namavoko, unokonewa kuti azvishandire nemavoko. Asi kana tikarambira pana Mwari, Mwari wedu vanogona. Chandoda ndechokuti nditaure kuti kumusingu, ziva kuti iko ndinofanira kumira pamberi paMwari. Mwari ndio vanogona kundiporesa, Mwari ndio vanogona kundisimudzira, kundiriritira pandinoshayiwa kana pandinowana. Mwari ndio vanogona, asi ndofanira kuteerera zvinenge zvataurwa naMwari pamusoro pezvandinoita. Pakurwarirwa, sezvandataura kuti iko vamwe vanenge vasiyirwa utachiona. Munhu uno murume mumba make, regai nditi, une nguva yokutaurirana nomurume wake. Kana amuka achinzwa kuti handisi kunzwa zvakanaka, unoudza murume wake. Asi musingu haana waanoudza. Regai nditi, kana varipo pakati pedu vanorarama vari voga vasina murume, ngative nomunhu wepedo watinoudza mamiriro atakaita isisu, kuitira kuti pamwe ndinozosvika pokurwara kwokukonewa kusimuka, iyeye unouya achindibatsira. Asi kana ndikavanzira vamwe vese ndikasataura kuti shamwari, ini rega ndikuudze secret iri pandiri, ndine zvakati, ndinamatirewo, tichinamatirana kuti ndigone kurarama upenyu hwakanaka. Kana tikasaudza mumwe, musi wandinokonewa kuti ndiite basa, ndinenge ndichinetseka ndoga, ndisina umwe munhu unouya. Kunyange vamwe vaKristu vabiya vangu vandinofunga kuti vangava vanhu vari pedo kuuya kuzondibatsira, pamwe havavuyi. Ndinorangarira umwe kuchinhoya achitaura kuti pakafa murume wake, hama dzepedo kana shamwari dzepedo dzaiuya kumba kwavo dzakaguma parufu, hadzina kuzouya futi. Saka unenge uri wega, unenge uchinetseka, pamwe unorwarirwa nomwana, woshaya kuti ndoita sei. Asi mukaziva kuti Mwari aripo, maimanyika ndiverengere iri kuna Isaiah number 3, Isaiah 54 verse 5 kusvika 6. Ndikaziva kuti Mwari wangu uriko, unova ndiye muriritiri wangu, ndiye murume wangu,
unondibatsira. Kana ndiri chirikadzi, Mwari unondibatsira. Isaiah chapter 4, verse 5 verse 6. Nokuti muiti wako ndiye murume wako, Jehovha wohondo ndiwe zita rake, Mutemo waIsraeri ndiye mudzikinuri wako, iye achanzi Mwari wenyika yose. Nokuti Jehovha akakudana somukadzi akasiyiwa ane shungu pamweya, somukadzi akawanikwa achiri muduku nokuzorambwa, izvo zvinotaura Mwari wako. Jehovha ndiye murume wedu. Kuda pane chirikadzi pakati pedu vakasiyiwa, kwai murume wedu ndiye Jehovha. Kuda pana mamwe masinguru vakaramba, asi ngatingoziva kuti Jehovha uripo kutiriritira, kutiitira zvese. Ndiye unotibatsira, asi ngativevo neshamwari yapedo yandinoudza inouya ichibatsirana neni pandenge ndichikonewa. Dzimwe nguva mutsengwa wacho unorema zvokuti unoda umwe munhu waunonyengetera naye, waunotaurira dambudziko rako. Hongu kuna Mwari unotaura, asi unoda mumwe unouya achikuvaraidza, unouya achikubatsira zvinhu zvenyama yako, kungava kukugezesa, kungava kukusimudza usagoni. Kana tikanyarara kuudza vamwe vedu, zvinozotinetsa musi watinenge tisisagoni. Dambudziko retatu, kufungirwa zvisiri izvo. Semusinguru, vamwe venyu vadiki, kana kuti munozoita musinguru muri mudiki chose. Inini ndamanzwa makore angu kwaakusvika, maikazangararira achitaura kuseni. Ndakura, handichina dambudziko, asi rinogona kuvapo rokufungidzwa. Tinogona kufungirwa kuti tiri kutora varume vevamwe. Saka pamwe unenge uchida kuti ubatsirwe neumwe munhu, ndinotenda Mwari nokuti inini rufu yangu yakanga ichidonha mvura kwaakunaya. Saka vemen's fellowship vakauya kumunamato pachitatu, mvura ichinaya, vakazviona vakati wani wakati ndinouya nekuti ndikapenda, ndichauya kuzogadzira. Wakatora nguva refu, asi paakazouya wakandiudza kuti ndiri kuuya tiri vaviri. Wakatya kuti ungangouya pamba pechirikadzi ouya kuzogadzira, vanhu vanoti kudini. Kana ivo vanoona paiva neimwe shamwari yavambereko yaiuya ichibva kumakonde uko, vouya vovata kumba, vopinda chechi yavo yavaipinda, vodzokera, vogara wikendi, vodzokera. Pavakanzwa zvorufu vakauyawo kuzobata mavoko, vakadzokera. Pasure pemwedzi vakadzoka futi kuzondiona nevana, vachida kuti vavate sezvavanosiita vachiinda kuchechi yavo yefogu yavanopinda. Saka inini zvakandisunga manje semusinguru, ndava ndega kuti ndirambe pachionekwa munhu wadzoka futi, vanhu vanofungei. Idambudziko kwatiri masinguru kuti vanhu vanofungei. Ndakati Mwari ndibatsirei, ndiri kuzotaura navo. Tichimwa tii takagara, vana varimo, ndikati baba, maita zvenyu mapfuura nepano muchindiona uye muchiinda sezvamaisiita, asi ndinotya kuti vanhu vari kunze vanozofunga zvipi pamusoro penyu, isu pasina chimwe chinonetsa pakati pedu, vanozofunga chinyi? Saka ndandichifunga hangu kuti mutsvage kumwe kwokuti kana mauya movata henyu ikoko. Umwe musiwo kamada kuuya napano munongopfuurawo nepano, asi zvokuti muchiuya muchivata pano hazvichaiti. Unotanga kutya kuti ndikataura kumunhu uyu uchati saka mai ava vandifungira zvipi? Vatofunga kuti kuuya kwandiri kuita pano ndoda kuvatora. Nambeserwa ini ndiri kufungawo kuti kuvanhu vakazviona vanoti kudini. Saka idambudziko kwatiri semasinguru. Pamwe vanoona ndangoti nangana mufundisi vari kuuya, vari kuda kunyengetera neni, vari kuuya, pamwe mai vanoenda kubasa, saka vanongouya vega. Vanhu vachatanga kuti kumba umo makungoramba mufundisi vachiuya, makamboita sei? Saka tine dambudziko rokufungirwa zvisiri izvo mukati meupenyu hwedu. Tinowana kuvanhu vanogona kufungira zvikuru kune vechidiki, asi isu savanhu vanoziva Mwari, pakati pedu
ngatirege kukuzhidzira nyaya dzatinenge tisingazivi maerano nemasingle, nokuti tiyesu tinotanga kutaura kune vamwe pamusoro pake mudzimai uyu kuti imi mai nhingi munombavavona sei mazuva ano zvavari kuita, kufamba kwavari kuita, kweko kwavari kuenda. Asi ini ndinoti Mwari ngavatibatsire, isu ngativanyengeterere, ngativabatsire, asi tivharevo miromo yedu kutaura zvisina kunaka kuvanhu vari single, nokuti tinonyanya kuvaremedza kana tikange tichitaura zvisiri izvo pamusoro pavo. Asiwo isuwo tiri masingle ngatirarame upenyu husina chahungapomerwa. Ndiverengereiwo yechi4 iri pana Timothy yokutanga chapter 5 verse 11 to 13. Yechi4. Ngatishayikwe chatingapomerwavo isisu sechirikadzi kana kuti semasingle, tiwanikwe tichirarama upenyu hwakanaka. Mapaona to 13. Asi urambe chisadzi kana vachiri vakadzi vaduku, nokuti kana dzopesana naKristu dzotsvaka kuwanikwa dzava nemhuri, nokuti dzaramba kutenda kwokutanga, uyezve dzinodzidza kuva musimbe dzichipota nedzimba, hadzisi simbe benzi asi vaitiwo vamakuhwa, dzisingaregi zvavamwe, dzichitaura zvisakafanira. Maita Pauro unoudza Timothy kuti adzidzise arambewo chirikadzi dzichiri dzechidiki dziwanikwe. Unopawo kuti ngadziwanikwe nokuti dzichiri dzechidiki, nokuti kana dzikasawanikwa pamwe dzinopedzisira dzakusiya mhiko yadzo, dzakuenda kunotsvaga vamwe varume, dzakupota-pota nedzimba kwai dzino usimbi. Kana musingle uino usimbi unoyemura zvavamwe, wopedzisira wakunozvitengesa muviri wako kuti uwane zviya zviri kuwanikwa nevamwe, nokuti unenge uchiona vamwe vainazvo. Kuda pamusangano wauya wavona kuti vamwe vane zvinhu zvavo, vana magumbezi avo, vana manight dress avo, vane zvakati, asi ini ndingozvigona sei? Vana vanofanira kuendeswa kuchikoro, ini ndofana kuwana chokudya, ndofana kunotenga mishonga yandofanira kunwa, saka ndozviwana sei? Pauro unoti dzechidiki ngadziroorwe nomutoo kwawo, kwete wokungoti verere mozonzwa kuti ayo vatova kugara kuno umwe murume. Munoona kana nechechi vanobva vatosiya vakuenda kunogara kumwe. Asi Mwari ngavatibatsire kuti tirege kuva nousimbe kwai dzichipota-pota nedzimba dzichiita makuhwa, kwai hadziregi zvavamwe, kwai dzinotaura zvisakafanira, kuneva kuti vanenge vakuita makuhwa nokuti vashayiwa zvokuita. Chimwe chinoitisa makuhwa, hama dzangu, inyaya yekuti munhu uri single washayiwa wokutaura naye, wakufamba chete uchingonotaura. Asi Bhaibheri rinotitsiura pachinhu chakadai. Zviri nani kutaura naMwari pano kutaura nevamwe, uchipota-pota nedzimba, uchireva makuhwa, uchiita zvese zvakadaro. Imwe inonetsa dambudziko kuremerwa nepfungwa kana kuti kushurukirwa. Kushurukirwa, kana nchiti kushurukirwa, ndiri kureva kuti munhu unenge uchishuva chimwe chinhu chaunoona kuti iko hauchachigona. Pamwe tinoshungurudzwa nokufunga nguva yandaiva navambereko. Ngatiti padzidziswa chidzidzo chadzidziswa kuseni, munhu unombotanga kufunga, kudzokera pfungwa dziya dzekare, kutanga kufunga. Ndinotenda Mwari kuti ini pfungwa idzodzo dzakapera pamakore 3 awa. Aiwa, ndava munhu unongova munhuwo zvake. Asi ndinoziva kuti pakati pedu pane vechidiki vanenge vari masingle, vanoshuvavo kunzwa kuti vave nomumwe wapedo unovada, ndo vaya vatatichi vanofanira kuroorwa. Muchaona kuti iko kune dzidziso dzakasiyana-siyana pamusoro pekuti munhu ungaita sei
kana waakushuva murume, asi dzidziso idzodzo dzichisvibisa pfungwa dzedu, dzichitisvibisa. Kune zvinhu zvakafanana nekuti matv, mavhidhiyo atingaona anogona kukanganisa pfungwa dzedu semasingo, akanganisa pfungwa dzedu. Toenda kunovata taakushurukurirwa, taakufunga mifungo isina kunaka, nokuda kwokuti hatina murume. But ndandichiona firimu raari chiratidza murume nomukadzi vachidanana zvavo. Mwari dei vakatibatsira tibvise zvinhu zvakadaro, nokuti ndio izvo zvinozotiita kuti tishungurudzike, tizopedzisira taakubuda mumba, taakuenda. Nokuti tikazongowana mumwe unongotitarira neziso risiri iro, munhu wechirume, taakutoti naye uya murume utoti ndatomuwana pano. Nokuda kwokuti tinenge tine pfungwa dzisina kunaka, akangotiti shoko kandei, tatoenda naye, tatoyereredzwa. Deno Mwari vakatibatsira tibvise zvinhu zvakadai zvinotikanganisa, sokuona matv, sekutaura nyaya dzimwe dzinogona kutiita kuti nyama dzedu dzimuke panyaya dzokuda varume. Kune zvimwewo zvingagona kuti tide varume zvakanyanya, kunyange uri musingo, kuda wechidiki. Handina kumbotaura hangu namai Manika vanoshanda neizvozvo, asi kune mamwe mapirizi okuti ukange uchianwa havi yako yokuda murume inowedzera. Ndizvo mai Manika? Inowedzera. Asi kana tikanyengetera kuna Mwari, Mwari vanotibatsira. Mapirizi acho ndatifana kumwa, asi tichiita zvinhu zvinodiwa naMwari mushoko raMwari, zvinova ndo zvataakuda kupinda mazviri, kuti toita sei zvatinenge tiri masingo, tofana kurarama sei. VaEfeso 5:18 inotaura, yambotaurwa, yambokotwa futi kuseni kuno, inotaura pamusoro pokuzadzwa nomweya. Kana takazadzwa nomweya, kureva kuti mifungo yedu nezvose zvatinoita zviri mumweya waMwari. Hatina nzvimbo yokupa dhiabhorosi kuti atipe mifungo yakaipa, atipe kufunga zvekare zviya zvandaita navambereko, atipe kufunga kuti deno ndaenda kuno mumwe murume, amutse nyama dzedu. Kana takazadzwa naMwari mweya mutsvene, tinogona kurarama upenyu hwokukunda zvinhu zvakadai. Mapsalma 119:11 inoti, shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu kuti ndirege kukutadzirai. Ngatidzidzei shoko raMwari mumwoyo medu. Vangani vari kuita ndima dzomusoro, tiratidze nokusumudza mavoko dzatakati tiiti. Ndofunga masikati kwanzi kuchaitwa makompetisheni endima dzomusoro, ndiri kuona vatatu vakasumudza, iniwo ndiri wechina, ndiri kuitawo ndima dzomusoro. Ndasiri kukuonai mama, saka tiri vashanu, tiri sikisi. Kuviga shoko raMwari mumwoyo medu zvinotiita kuti tisavatadzira. Regai ndikuudzei kuti handina kure kwandaenda nendima dzacho, asi ndakatanga muna Okutobha kudziita ndima idzi, asi ndichiri kuna vaHebheru chapter 12 ndasvika pavhesi 15, handisati ndapfuura mberi. Asi kana ndashayiwa hope usiku, pano kuti pfungwa dzangu dziite hwanda uko nekoko nekoko, ndinototanga kudzidza ndima dzomusoro. Ndichiramba ndichiita ndima dzomusoro. Kana ndasvika pandisazivi, ndombotungidza chitochi changu ndotarisa, ndinovata ndakatsamira tupepa twangu turi mubhegi umu twandiri kudzidza ndima dzomusoro. Kana ndichikwira kombi ndichienda kuHarare, ndinenge ndinato, ndichakuratidza ichi, turi mubhegi mangu umu, ndinenge ndinato tupepa twangu, nokuti ndiri mubhazi richifamba handingagoni kuzotarira bhaibheri ndichiverenga, asi ndine tupepa twandakanyora twandinofamba ndichiita ndima dzangu dzomusoro. Kwai shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu kuti ndirege kukutadzirai. Saka semasingo ngatidzidzei shoko raMwari, ngatiriise mumwoyo medu. Panguva dzatinoita kushurikirwa, ndiri ndoga usiku, kuda hope dzapera,
ndakutanga kufunga ndochiti aiwa Mwari, ndoda kudzidza shoko renyu rinoti zvakati ndakutoita ndima dzangu dzomusoro. Kunyange isu tisiri masingle pari zvino, ngatidzidzei kuisa ndima dzomusoro mumwoyo medu, mumusoro medu, tigodziita nguva yega yega yatinenge tasvika pakuremedza, patinenge tasvika pakushurikirwa, tidzidze ndima dzomusoro. Chinhu chatinokurudzira soruwadzana kuti ngatidzidzei ndima dzomusoro. Hatisi kuti tinoda vana Goriati ndizvozvo wainzi ndiyo mhare yedu ngaichienda kunogwa. Isu vamwe takagara, munoziva zvavaiita, vaigara vakavanda mumatende, Goriati womirapo woti budai vaIsraeri budai. Ngatirege kufunga kuti kuitwa ndima dzomusoro kunoenda vana Goriati chete, vanondorwa, vanogona kurwa. Tese tinofanira kuita ndima dzomusoro, kunyange tisinganokombiti navamwe nokuti takonewa kupedza dzose, asi ngatiitei ndima dzomusoro. Ngativigei shoko raMwari mukati mehana dzedu, tigorega kutadzira Mwari, nokuti rinenge richingouya tichirangarira ndima dzomusoro kuti tidziite. Uyewo ngativerenge shoko, ngatiitei kunyange maBible study mudzimba dzedu nevana vedu. Kuda ndiri musingle, ndine mwana wangu, kana ndikasamudzidzisa nzira yokuverenga shoko mumba, handizomugoni akura. Ndozoshamisika kuti aikana ko mwana uyu ndamukonewa sei, zvaakuita handizvo zvandinoda kuti aite. Pamwe handina kumudzidzisa shoko raMwari ari mumba. So musingle, ndinoita here Bible study nevana vangu mumba, ndichitungamirira Bible study iyoyo, kana ndinongomirira kuzonoita kuchechi. Pamwe Bible chairo mumba mangu hamuna. Pamwe kuda handigoni kuverenga, ndiri musingle but handichagoni kuverenga. Asi vana vandakaendesa kuchikoro kana vazukuru vandapuwa kugara navo vanogona kundiverengera Bible. Ndiverengerei, tatanga hedu kuna Genesis tichingoenda ndichiverengerwa. Kana paine ndima dzomusoro dzakanzi dzinodzidzwa, idzodzo ndikati chimbondiverengera pakati, ndiverengere kuna vaHebheru chapter 12 ndodzidzidza. Kana zvozodzidziswa, kana unoparidza wozoparidza, ndinokurumidza kuzvibata nokuti ndakazvidzidza ndiri kumba. Shoko raMwari ngaridzidzwe, neuri musingle kana usiri musingle. Zvikuru kuno vari masingle richakubatsirai, nokuti ndakaona richindibatsira mukati meupenyu hwangu, kurangarira mhiko dzaMwari, kurangarira vimbiso dzaMwari kwandiri. Panguva yandinenge ndakuremerwa kuti zvino ndichaita sei, vimbiso dzaMwari ndikadzirangarira, ndinogona kukunda. Mwari ngavatibatsire ipapo tidzidze shoko raMwari. VaRoma 13 verse 12 to 14 migadzirire kutiverengera iyoyo mai Manyika. VaRoma 13 verse 12 to 14 ndofunga ndisina kuinyora pachipepa, asi igadzirei mugotiverengera. Tirarame upenyu hwakanaka, ngatirashei mabasa erima, tishonge nhumbi dzokurwa dzechiedza, tisafamba nokufamba kwakaipa. Kana maiwana mutiverengere 13 usiku hwapfuura koedza, naizvozvo ngatirashe mabasa erima, ngatishonge nhumbi dzokurwa dzechiedza, ngatifambe nenzira yakafanira sapamasikati, tisingafambi nomutama kwakaipa nokubatwa kana noupofu noutere kana negakava negodo, asi pfekai Ishe Jesu Kristu, musatsvaka kufadza nyama pakukura kwayo. Kwanziko rasha mabasa erima, kwai usiku hwapfuura, tava muchiedza. Takaziva Ishe Jesu, tava muchiedza madzimai. Tese tiri muno, kana arimo mukati medu asati aziva Ishe Jesu, ari murima. Asi isi takaziva Ishe Jesu, tava muchiedza. Saka kwanzi ngatishonge mabasa echiedza, ngatifambei muchiedza, tisabatwa nokutamba kwakaipa, tisabatwa noupombwe kana noutere.
tipfeke Ishe Jesu, tisafadza nyama yedu nokuchiva kwayo. Nyama yedu sezvo ndambotaura inogona kumuka, inogona kuda kutifadza, totsvaga zvinotifadza, zvinofadza nyama yedu. Deno Mwari vakatibatsira kuti tingopfeka Ishe Jesu patinofamba. Masinguru tisi tinoshandisa mavoko edu sezvinorevwa kuna zvirevo 31. Mukadzi unobuda nezvikepa achinda kunohodha achidzoka, asi ikoko kwatinoenda ngativewo takapfeka Ishe Jesu. Ngatifambe tisaita upombwe, tisafadza nyama yedu, nokuti tichavawana ikoko. Tichasvika pakamanikidziwa pokuti tinoshayiwa kuti toita sei. Asi deno Mwari vakangotibatsira kukunda miedzo yose yowakaipa, tifambe muchiedza, tive nokuzvidzora. Pana vaGalatia 5 ndima 22 kusvika 23 inotaura pamusoro pechibereko chaMwari Mweya Mutsvene. Kana tikararama upenyu hwokuva neMweya Mutsvene matiri, tinobudisa chibereko choMweya Mutsvene. Pachibereko chomweya pano kuzvidzora. Paya paunenge unzwa kuti nyama yangu yakuda kumuka, tikumbire Mwari kuti tizvidzore, tidzokere panzvimbo kwayo. Pauro unoti kana taona kuti kuzvidzora hatigoni, tiri vadiki, zvakanaka kuti tirovorwe. Mwari kana tikanyengetera vanotipa, nokuti kuna vamwe vakafirwa vachi vadiki vakarovorwa vakagara zvakanaka. Kana isu taona kuti hatigoni kuzvidzora, ngatirovorwe. Pauro unodaro. Asi kana tichigona, Mwari vatibetsere tirarame upenyu hwakanaka hwokuzvidzora, hwokuti tive nounyoro, tive takanaka, tive takatendeka. Chinhu cheshanu ndambotaura nyaya yekuti iva neshamwari, usava unogara usina shamwari yapedo yaunogona kutaura nokukurukura naye zvinhu zveupenyu hwako. Asi iva neshamwari inoziva Mwari, nokuti ukava neshamwari chero yawatora uri musinguru unogona kurasiswa, unogona kusvika pakuita zvinhu zvisiri izvo nokuti waita shamwari iyi. Saka tsvaga shamwari inogona kubatsira. Zvose zvinhu zviri munyika zvinopfuura, asi kuda kwaMwari kunoramba kuripo. Deno tikatsvaga kuda kwaMwari semasinguru, tirarame upenyu hunofadza Mwari, tirarame sevanhu vava muchiedza, tiite zvinhu zvechiedza, tichionekwa kana kuti tisingaonekwi. Hatingorarama upenyu hwakatendeka kusvikira parufu. Mwari vagotipa korona youpenyu. Handizivi mbuya Chinoi vari pano. Ndodawo kuti mungosimuka mutaure, sezvo imi mava chirikadzi yemakore akawanda, mune varoora venyu, mune vamunouya navo kuchechi. Ini ndinotenda kuti pane zvizhinji zvamungagotiudzavo pamusoro penyaya iyi yokurarama uri single. Regai vambotimbovapa nguva. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndida kungotenda Mwari noupenyu hwekuchirikadzi. Zvakandibata pamazuva ekutanga, ndangonzwa kuti ndingangoite chirikadzi naye. Ndasimuka nababa ndaenda nawo kuChinhoi, vakasvika vakashakira kuChinhoi. Ndakazoenda visiting hour yekuseni yasisoguru. Ndichisvika ipapo ndinzwa kuti baba vapfuura. Ndakati ishuwa here, zvakanditorera nguva. Ivo vambogara vandiporomesa kuti zviri izi kuti uite chirikadzi kana nhasi kana kuti mangwana. Ndobva ndatashedzwa mukamba, tapinda. Ndinorombo baba wenyu mbuya mukasumuka muchienda muri muendo pakasara chishaika. Saka ndandine umwe mukomana mutukura ari kuChinhoi Nyaradzi. Tabva tabuda panze tozofonera nababa mudiki murume ashaika.
saka ndine vakomana vangu vana ndasiya kumusha uku 3 zvakanditorera nguva kuti vangazvizive sei, vanga vasinawo futi mafoni. ini vandava kutaura nabamdi Greens ndakati muri kuzvifambisa sei, zvikanditogadzira tikuenda kumushanhasi. Right. Zvakandibata ndakati ndichisvika kumba ndichiona mukomana wangu Facebook yangu ropa rasha, ndakachema ndakamutarisa ndikabvunza kuti uchandigona here kundichengeta. Iyo nyaya yakandibata, ndakatanga kurangarira kumashure kuti ndizosvika kwaChiundo ndakakuziva nekuda kwemurume wangu. Mwana akandibata akandinyaradza, ndikati hazvisinei Mwari vaita kuda kwavo. Asi ndangotenda Mwari kuti Mwari vakanaka. Murume wangu ashaya kune 7 years, ndikurarama upenyu hwakanaka. Mwari vakanditira zvakanaka. Pane shoko ramataura mazuva ashaika murume wangu achidyiwa, ndakaita 2 days. Muzi andaitadza kurara, ndikarara zvezvo kuti tapinda mumandarara, ndamuka kuma 3 ndiye ndamuka. Chanyanya kundibata anga ari musikana wangu, anga asida kutanga form 1, anga asina uniform, hapana chaanga anacho. Ndakazvibvunza kuti mwana ndomugonero, zvakandibata bata. Ndikati Mwari ndibatsirei. Murume wangu akanga akachenjera, munhu akandidzidzisa garden, ndaigona zvokuti kana ndakakuitira garden unofunga kuti kutungamirwa nemurume. Ndikati Mwari ndibatsirei ndigone kushanda. Sezvo ndagara ndichishanda hazvindinetsi. Shuwa ndakatanga kuita garden ndichiriritira mhuri yangu. Ndakata gorero ndakata muriwo wakachisa nemadomasi zvokuti muriwo uyu wakashamisa. Ndikati mumwe musi ndakati zvapaine chikoro padhuze ndopota ndichisunga muriwo wangu nemadomasi ndichipaka ndichienda nawo kuchikoro. Ndakati ndichifamba so kuseni ndakasunga muriwo nemadomasi ndoisa mukireti ndova ndatsiga. Ndakasangana naamwe amai ndipinda chechi 7th day. Svikanzi wakadii mudika, ndikati ndiri right. Svikanzi uri kuenda kupi, ndakati ndiri kuenda kunotengesa muriwo. Svikanzi uri mukadzi akachenjera, Mwari wacho akupafadza zvinhu zvauri kudii, zvauri kuita. Ramba wakashinga, Mwari wacho akubatsira. Ndakufananidza nomumwe mukadzi akafirwa akasiyiwa nevana, murume akanga akasiya zvikwereti zvakawanda, akasvika pakuda kutorwa vana. Amai vavo vaitaura kunge muprofiti, ndo zvakanga zvakaita murume wangu, akanga akasiya zvikwereti zvakawanda zvokuti ndaishupika kana vanhu vasvika paipai vasipari kuda zvikwereti, ndaitanga kutarisa ropa rasha kana aine mari kubvabhadhara. Zvakandibata bata. Zvimwe zvacho ndakati zvimwe zvacho vanhu vanenge vachinyepa, usangotende chiri munhu akuya achitaura kuti ari kuda chi, ari kuda mari, ukangoshandire vanhu. Shuwa ndakasvika pakumutaurira kudaro so munhu afa achaziva kuti ndo mari yacho here yakatorwa. Amai vai vakataura neni zvakawanda siri nenyaya yebhaibheri. Ndabva ndasumuka ndobva ndati alright, ndapinda mutaundship. Then ndikasvika nemuri wangu ndati fanira ndauya ndichitengesa nyama. Wachibona ubva waita sei, ubva wapinda. Ndadzokera kumba mangwana futi ndangoramba ndichingosunga muriwo ndichienda nawo kutaundship. Zvakaramba zvichidaro, Mwari vakandiitira zvakanaka. Shuwa mwana wangu akasvika pakuti atange form 1, ndikaona uniform, ndikaona mari yekumubhadharira, nzva dzake dziripo zvakati zvinenge zvashota ndichikubatsirai. Ini ndangotenda Mwari kuti Mwari vakandiitira zvakanaka mukati muupenyu hwangu. Chinhu chandakatanga kukumbira Mwari murume wangu achishaya, ndakataura kuti Mwari kana zvichibvira tangai kuuraya nhengo yenyu munyika iyi inosvika pakunzwa mwiri wangu kufamba kuda chi, kuda murume. Shuwa izvozvo ndakaramba ndichitaura pamunyengetero wangu kuti Mwari ndiitirewo zvakanaka, ndikunde miedzi yekuti nditi kana ndikasangana nemurume so ndirege kutaridza kuti murume akapfeka bhurugwa rerudzi, ndingoona sei ndasangana nemukadzi. Shuwa Mwari vakandiitira zvakanaka. Ndina eldo wangu Makanya airamba aineni padhuze achindibatsira. Murume uyu akandiitira zvakanyanya mukati meupenyu hwangu, aramba achindibatsira. Ndaiti mukandiona ndichifamba soona Makanyeri vachikurukudza soonyo yaishoko raMwari vachiiverenga, tinorovana maoko kunge ndiri kufamba nomukadzi. Handina kumbonzwa kana 1 day kunzwa mwoyo wangu kumukira kuti dai anga aita murume wangu. Saka ndinongotenda kuti Mwari vakandiitira zvakanaka pachiito chokuti chinhu chakatanga kufamba ndiri
inyaya yekufunga kuti murume nokuti kana wakambengawo naye ungasafungeire kuti ndodawo murume asi Mwari vakauraya chinhu ichocho kubva murume wangu ashaya kusvika manje. So mwana waakandisiya naye akandisiya ndine mwana anga negore ne6 months anenzi Lenmo chikomana chikuita grade 2. Ndakatenda Mwari kuti handina kusvika pakuti mumwe musi nditsvagwewo murume. Ndangoti Mwari ndibatsirei, ndichariritira vana vane kushanda. Ndine vakomana vangu vandogara navo pamusha, ndine 3 vese vana vakadzi. Varoora vacho ndinavo muno mukasumuka. Kuno kunakaya ne2 wana akasununguka musi waSaturday ndakamusiya kumusha. Sumukai. Mumwe wacho wabuda panze, mwana waedha mukanyairi, uyu ndiye mukadzi wemukomana mukuru anonzi Roparasi. Ndakasvika pakutaura nevana kuti tinofanira kushanda kuti Mwari vatiitire zvakanaka, kuti tisatarise zvakawanda, nokuti kana usingashandi Mwari havadi nyopi, vanoda munhu anoshanda. Shuwa takashanda nevangu ndinoshanda, ndangotenda Mwari naizvozvo kuti Mwari vakandiitira zvakanaka zvokuti ndinosvika kuti kana ndigere nevana vangu vakomana so nevaroora vangu tiripo titafanika debate panyaya dzekusenza. Vakomana vandinawo inini hapana mukomana anoshanda. Vana vangu vese vari 3 ndinawo kumusha, vanori mafoja. Chandoda kungotenda nacho Mwari ndechekuti Mwari vakaita zvakanaka. Ichocho ndakataura kuti Mwari inini handina anokwanisa kundichengeta. Asi pavana vangu ndisirewo shando yekuti vaite mweya wekuti vagone kundiita sei, kundichengeta pamwe nevakadzi vachanditsvagira. Tirege kuita gakava kana kuita daka. Bhaibheri renjero ramunoverenga rinotaura kuti amwene nemuroora havayanike dara rimwe chete mapureti. Patini ndida kutenda Mwari kuti Mwari vakandiitira zvakanaka. Ndine varoora vangu, uyu muroora ndemuroora mukuru ane vana tokuti ane 3, wana akashayika anga ane 4. Number 2 yacho ine vana 3. Number 3 ine navana 43, wana akashayika ine 2. Ishamwari dzangu ndodzida. Mukanzwa kuti tiri kukabidza tine sangano, isangano raNaume naRute. Varoora vangu ndinovada nokuti vanonditeerera. Ndakazvida ndoshanda navo zvokuti kana tichishanda so mazuva ekutanga ndakati handidi kuvadzvinyirira nokuti kana ndinavo vangofanira noone vana vangu vasikana. Ndakati vasikana varume venyu vanori mafoja, imi miri maiwo nzungu, ndivakurudzira kuti meiwo itaiwo zvinhu zvenyu nemaoko enyu zvokuti munosvika upo kuti musangoti mangwana ndipeiwo mari kana kuti amweni vari kutidzvinyirira. Ini nda kuti iwe dhundu rako renzungu ini rangu iwe. Imi kana mawana nzungu dzenyu munoita zvamunoda nadzo, ini ndoitawo zvandodoona nadzo. But ndakazoti ndine vana. Musikana wanda achitaurawo yekuti akasiyiwa ari 4 asati atanga. Akazogoperera chikoro chake padhuze ndovatizira. Ndobva ndinomwe mukomana izvezvi zvari kuita form 2. Kwese takakomana kandi kutaura nezvako karugara nahanzvadzi yake nekubhengeti. Ndinovada varoora ava nokuti havandisarudzi endi vanondida. Endi kana tichifamba ini ndakati asikana kuti tito vasikana vanoziva Mwari mukafamba sitere kumaraini munotsvaga zvakaita sei zvakawanda. Isusu ngatiendei kuchechi kana yasvika musosandi. Hapana mumwe akatsauka kuti inda kuita chechi yangu nokuti kana ndaipazoita machechi mairi chii chaizoitika. Mumwe paanobuda achienda anosangana nezvakawanda. Saka tese tinongoita uniform. Mazuva ndaikundikana nemakumbo angu achindirwadza, ndaiti kumayamba kana iri big sun endai ini ndinoita sei ndinosara. Handisi kukwanisa makumbo ari kundidzimba asi ndoda kungotenda kuti Mwari vakandiitira zvakanaka. Makumbo aya haana ani ndokwanisa kufamba. Kana tiri kuchechi ndomufundisi wangu ini nangu ndangotenda Mwari handigoni kuverenga but zvamunenge muchitaura so ndobata. Saka ndinomuroora wangu yangabuda panze uyo ndiwatete mufundisi wedu kana tiriko tiverengere kuti didi tichokore raMwari rekubva matiri. Itai kuti mayama inofanira kuti tsumudzira kuti kwaimbouya vanhu vanoneta munhu ane nyama nemweya zvinokakatana handiti. Saka vanokundikana kana vasiboisa hatimire kuenda chechi tenda uchechi. Kana akanzi mumwe wedu uyu haana kuuya tentiri inini nevaroora vangu 3 nemhuri yedu nevasukuru tosvika todzidza shoko raMwari woparidza vada kupupura toimba todzokera kupi kumba. Ndangotenda kuti Mwari vakandiitira zvakanaka. Vakomana ivavo vandiri kutaura nezvavo vari kushanda nemaoko avo. Inini futi handivakurudziri kuita unyopi. Ngatisenzei. Mwari paunenge wapinza badza rako Mwari havanyepi. Takashanda gore rekutanga. Mwari vakatipa mota 306. Zvisinei takati haisi mota yemhuri nokuti takawanda.
Tikashanda gore number 2 takatenga isusu nemari yemunda ndakungotenda Mwari. Tikashanda takatenga isusu takazoshanda futi stereki tikaburitsa kombi tikashanda tinoshanda semhuri. Ndine vana vangu ndakavataura kuti hapana anoti ichi ndechangu nokuti mukangotanga kudaro panoita hondo kana madzimai hapana anoti ndechangu. Tinoda kuti zvese zviri panzviti ndezvani ndezvedu. Kana kamwana mukasvika ndiri vana tudiki tuvazukuru tudiki chaiko akaona mukomana wokupedzisa nyengetero anoti baba kuona number 2 baba wokutanga baba ava ndimama ava ndimama ava ndimama hakuna amai nini ndaamai vanokupa sadza vanokubikira so ndaamai. Saka kana Mwari ari pakati pedu rudo riripo rakatigaidha nemweya mutsvene ndinoona zvese zvinoendeka so. Takabva taishanda kuti ngati atisenze toda kuti umwe neumwe anga ane mota yake tishaire watinoti uyu hana chaanacho. Takatenga karuwa tobva tatenga Erugrand tobva tamira tikati manje apa toita sei patimupinde munda tishande. Guru nokwanga wakaoma asi Mwari wakatiitira zvakanaka. Foja iripo hatisati taendesa takadhinda musi unokumba kunenge kune 25 bills dzinoda kuti dziende chibawa chokudya Mwari vakatipa. Saka Mwari kana ari pakati penyu akakugaidhai andoni wakaipa achipinda. Ndangotenda pamusoro pechirikadzi zvataurwa pai kuti chirikadzi diki idzi kana dzitsinzwa kuti hadzigone kuzvibata zvakanaka kuti dziwane imba kana kuti dziroore nokuti kana dzakupota nemadziro dzichitaura makuhwa dzisapedzera dzaita sei. Zvanzi chirikadzi kana iri chirikadzi yaita seni so inini ndakushandira kuma 50 something years ndachovhawo but vamwe akadzi akadai so vakasiya vanoroorera handingogona kugeza iyo nyaya vangamusitaura yeyi tinoida but nguva inokwana yokuti Mwari ndibatsirei. Ini ndinongotenda kuti Mwari vakandiitira zvakanaka pamusoro pechirikadzi inofanira kudzidza kushandisa maoko ayo. Ini nemhuri yangu tinosenza zvokuti iwo kana vasipo kana ndikasara ndiripo ndiri foromana akatokwana ava vasikana vanotondizeza kana ndiri kumba kuti ndingatiendei kubasa. Ndatoziva kuti kana taenda kubasa kwegwe ndokwatinoona zvokuti zvokudya nokuti kana wangoti mangwana handina shuga ende unokumbira zvinoita. Aiwa ngatidzidze kushanda mhuri dzedu kana tinadzo plus varoro vangu ndinovadira kuti vanonditeerera. Ndangotendawo Mwari nazvo hazviitiwe chete newe Mwari ane chokuita noupenyu hwangu asina mbonzvapa kuti dzongoni wakasiyiwa nechirwere usinawo anokuvaraidza chii chinoitika zvinokutorera time handiti inda kutenda Mwari handausiyiwa ndine chirwere handina vanondiziva ndakaita kusimba kudai ndakanga ndakapera amai zvokuti vanhu vaifunga ndine chirwere but Mwari vakanaka ndakasimba handiti ungadipenda kuti ndine chirwere aiwa handidai ndiri kuzvinzwa chakasimba asi ndakangotenda kuti Mwari vakaita zvakanaka vakandisiya ndakadini ndakasimba kuti varoro vasandiseme vakandisemereka ndakadai ukati vakandisiyira mwana ndechengeta kana mumwe musi kana zvakabvanyandira ndipepoto ndibiki nomubatsira kuita se kubika ndorongeza ndiri chipakura. Ndinongotenda kuti varoro vandakapuwa naMwari vari kudenga Mwari vakazviita zvinhu izvo zvavaine chinango nokuti kudai inini ndakasemwa nevarora kana vana vangu vaindisema. Saka varora vakatanga kundida manje Mwari vakatanga kuratidza kuti kuvapa mwoyo wakanaka kuti vakwanise kundiita se kundichengeta. Ndobva vazoita kuvarume wavo akapuwa kana akaigirwa dhona dzakuzvitenda kuna Mwari kana miti pai unoona achikuda naye amai oyu goderai vangani varora vari kudaro vangani varora vandaro. Ndakataura so ndakadai Mwari ka mai nzvo munyengetero wangu mambo vachengetera varume vavo kuti ini ndichengeteke. Ndozvo ndizvo zvandokushuwira chete kuti kudai zvangorega kuita zvanaume zvokuti kusiri nechibereko here chenokuti ndingazoberekwa mwana wokuti ungamugarire pana ndini ndikabatarisa ndodai varume vavo vaitira zvakanaka zvinofadza Mwari zvofadzawo ivo vakadzi vacho fanika pamaya muchitaura shoko riye rokutsuura riye kuti mukadzi hafane kukakavara asi ngorafura murume achimaya maoko ndangoti dai ivo vanzwawo nokuti pakati pedu shoko kana richiparidzwa paonekwa ari kuita izvozvo ari kuda kuti atsuurwe neshoko raMwari. Ndazvitenda chaizvo zvamanga muchitaura zvindadzimwe dzimwe ndikuti iwo yakuno indaongosidaire kudai muroora iye ndetindongosai varimo ndemutsoreri yakuno inde kunenyatsazvo pamwe vanacho yamai muri kuona zvikuita muroora we ndinovadaro inini manje chadazotenda manje
takati makaramba muchiitira varume venyu zvakanaka. Mukamboona shota kumusangano ini kana mukanoona asina kuya paine kana tora zvokuti ndosara nevana vendani ava vanyimwa mari yemusangano. So varume vacho vakataura kuti tiri kuya zokutora ikoko kumagunyu nomotika ndo vakazotisiyane ziro kupi idakambowo futi mari yakanzana neyawo ndakati nditenda mwari ndaindichira ndinochengetewa ekaka pari kuchengetwa vakaini ndinoda kuchengeta iva ndo vari kuitira rume wavo zvakanaka ini zvangu singaite zvakanaka nendiri muzasu aiwa ndiri kutenda mwari vadikani kuti tizive shoko ramwari rinotigaita patoti tadzirunobva tatidzura. Aiwa ini nandina akawanda mwari ngavakuitire zvakanaka ini ndinowanza neye ndinoparidza. Aiwa tinoda kutenda nguva ndo dzine shanje asi munoonawo kuti chirikadzi chipawo nouchapupu zvinosimbisa nokuti zvinhu zvatinoona mukurarama kwavo. Mwari ngavatibatsire kana tasvikirwa nenguva yakadai isusu tichine varume mudzimba tisatya tingoti mbuya chinhoi vakataura vachiti vakazvigona saka neniwo ndichazvigona toenda pamberi paMwari. Ndataura pokutanga ndifaina kuti watinoti single ndiani ndikataurawo matambudziko anowirana nemasingle ataonawo akafanana nokushayiwa kana kurwarirwa kana kufirwa kana kushurikirwa mukati. Tikati toita sei tikataura nyaya yekuti tizadzwe nomweya, tikataura nyaya yekuzadza shoko raMwari kuviga mwoyo yedu, uyewo tikataura nyaya yekurarama kwakanaka yatavairenga kuna vaRoma 13 verse 12 to 14 iyoyo tiibatisise usiku hwapfuura tava muchiedza. Mwari vatibatsire kunyange tiri musingle asi tava muchiedza. Mwari vatibatsire tirarame upenyu hunofadza Mwari nokuti ndo hwavanoda. Isu tine varume mumba kusangano redu kana tichiziva vari single ngatiindevo tichivaraidzana navo, ngatiindevo tichibatsirana navo. Taziva matambudziko avanosungana nawo, ngativanyengeterere tiri mudzimba dzedu. Tivanyengeterere kuti Mwari avarambe achivabatsira vararame upenyu hunofadza Mwari. Mazvita henyu ndinoti muve nenguva yakanaka masingle nemi nevarume mumba maita henyu.